$10. Ah, where is Kana? We got my mom, what's it, boy?
Problem yona tande apapa. Ndoseka nisinga ku trusted mingu. Uchachera kuma bowl nevamo. Jenati wakaizwa kupinya yango chitaro. Kupingerera mumanga. Ina kambomona Mutombeni akazvimba feza karo. Kuti ngaziveresa. Kwe vanhu sei vasinga vasingagone kugara nenyaya dzavo achingoda nyaya dzavo. Andidi uzvinzo chichere asikana ndoda kupinda mumanga mangu izoro. Oh,